Vambuya semaura mamboita mapedza izodzi otopinda nyaya nyowani. Vana baba tinomaoko zvedare. Nyaya dzakasarira vambuya. Tsanangura hapo pamwe kuenderera mberi. Vanozoda kutsanangura mafambiro amberi. Ndingati zvatikawana ndizvozvo zvinova zvine musoro wenyaya yataita sei. Maprofita vanombobuda kubata zvakawanda zvinenge zvakasiyana siyana, asi zvine musoro wenyaya yataida vakadzokera apa ndo zvakabatwa kuna amai, zvakadzoka kuna baba. Vakanzi baba ava amai vakambonzi sudurukai, ndofunga vakasuduruka. Ndopakanzi aiwa dai ndataura pana amai ndaivambira, nekuti vaita sekuti vanoda kuti unge vanokakatidzana pamuprofiti. Baba ida taura zvake, amai ida taura zvake. Muprofita ndopakazoti aiwa chandasudurutsa amai kuti tange nemi baba ndochokuti dai ndaitangira nyaya yekuti makambowana mudzimai, kureva kuti mheremhere yaitangira pana amai pano. Amai zviri nani tozovaudza uvo vazouya akati aiwa nyaya tatakurukura pana pamuprofita akazovashedza tiripo tese nekuti isusu hatina kubva ipapo. Akavataura zvimwe chete nyaya yange iri yekuti imi amai hamaizviziva kuti murume wenyu akamboda ita seakamboda kuwana kwaakavada kuwana, asi ikoko ndiko kwasaka kuti vanohondo nomusha wani nemusha wenyu imimi vari kurwisa musha wenyu kuti unofanira kuita se kuparara. Dambudziko raamai iyo rakanzi aiwa ndorokumusha kwavo roita kuti vanoteverwa vanotoda kubatsirwawo zvakaitwa ivo vasingazivi. Asi pakati pechinhu ichi chakanzi aiwa ichi chinhu ichi hachina muridzi, asi pane anosvika pamba pavo vakatarisa musha wavo zvichibvirawo kuti amai nyora dzavakatemerwawo vanoitawo mabasa asina kururama vanenge vachiona nyora dzedze vanovateverawo kuti vavaitise dzimwe nguva nezvimwe zvinhu zvavasingazivi. Asi iyi haisi nyoka, hachisi chinhu sematauriro amukangoita mudare muno mukuti dai ngeri nyoka chaichadai pakaita se vaprofita vaviri vakatoti aiwa hachisi chinhu ichi haisi nyoka. Ndo zvatakawana mheno iwo kana pane zvimwe zvavanoda kuwedzera, asi musoro wezvatakanyatsobata chaizvo zvine musoro panyaya yavo ndingati ndizvozvo. Kana ndasiya vanowedzerawo tiripo tinenge tichionesana kuti ndizvo kana kuti hazvisi. Taura yami ndizvozvo here? Ndizvozvo ndizvozvo mukoma ungoro kwete. Ichokwadi kungoti pane zvakaita kungoti wedzerewo zvisina kunyorwa. Wedzerai. Kudzai izwi. Zvanga ndida kungoti wedzerei ndozvokuti mudzimai wangu akandinzi akandidyisa mushonga wokundisunga. Mushure mezvo ndinofanira kurapwa mudumbu neitsvo, ndozvimwe zvakangoputsika pakunyorwa kwaitwa pabepa apo. Pari kutaura baba apa ndepokuti zvokunzi mudumbu mavo munombokanganisika zvakataurika zvechokwadi, asi kuti zvinongedzwe kuti amai ndivo vakatora mushonga wekudyisa baba kuti vave nemudumbu, ipapapo hazvisi. Asi zvokuprofitwa kuti mudumbu mavo munovanetsa itsvo, vane dambudziko rokuti itsvo mudumbu mavo, muprofita akataura. Asi zvokuti zvakanongedzwa kuti amai ameno ndingataura nokuti ndandiritsano uye tsano vanga varipo vati andiri tese ameno munopajekesa wapo. Amai hapana nyaya vakapuwa kuti vakabvisa chirwere chakangomuka china baba vacho, varitoda kubatsirwa nemapostori kwete kuti amai ava ndo vakavatyisa. Paya tinotenda nyaya iyi tinotora nayo nguva. Ndofunga makagutsikana netsanangudzo sematauro amakaita. Zvimwe zvirwere mukoma makazvichengeta zvinokuparadza. Zvimwe zvinoda nyanzvi, madhokotera vakadzidziswa basa rekuita sei rokuzviita. Saka inini kurudziro yangu ndekuti ende kuchipatara mubatsirikane nguva iripo. Nyaya yeitsvo inoda kuendwa kuchipatara. Muprofita kana akaiona nyaya yeitsvo inoda kuendwa kuchipatara igadziriswe. Amai hamuna nyaya, mukoma hamuna nyaya, endai mugara zvakanaka. Asi kwatezvara endai mugara zvakanaka shamari, endai mugara zvakanaka naamai guru venyu, hapana nyaya. Nyaya ndinoziva kuti ipapa inyaya yefodya, ndiri kuzvidzokeredza kuti inyaya yechi yefodya. Ipapa ndikakuudza kuti vamwe vanhu vakatanga kuendesa kudhara, makaendesa? Tabva kuno kudare pamakati tinoketa fodya, murume uya akaramba ndobva atotaura kuti ukangoketesa fodya ndiri kutema nedemo. Ndifunga ndakafonera baba vakati regai ndifonere chifi vati nzototi kudii, zvikanzi mati endai kupolisi. Ndakaenda kumapurisa ndikanotaura nyaya yangu. Mupurisa akataura kuti amai tikavhura dhoketi murume wenyu anosungwa zvekuenda kujeri. Ndozoudza munhu ndokutema imhosva. Saka regai tichimukumbira tiedze kuenzanisa zveshuwa vakashedzwa ndikazodzokera kuporisi tikagadziswa tikanzi munoketa fodya. Murume wangu akataura kuti mambo wangu havatongi kuti ndinoketa fodya nekuti havana kana kuisa badza imomo kana pedreza havana kuisa ende mupurisa hatongi fodya yangu. Zveshuwa ndakazopiwa mvumo nemudhumeni ndikatanga kuketa fodya murume wangu akasvika nezira akanovhenganisa yese akatanga kutaura kuti kakaromba kamukadzi aka kamuroyi tsananguro dzakabuda uku iko zvino zvinyoka yakasvika pamba ikasunga mbudzi inonzi hadzibiri mangwena handakuvona ndakanga ndisipo ndakazosvikawo vanhu vakamira ne zvikachinzwa kanga wahaya nyoka kuti indikuvadze ndakaitiva nopfuma iko zvinozokutora paronda rechi renyoka kamuroyi kamukadzi kamuri kuona saka handichanyatsonzwisisa kuti tsananguro dzangu chaidzo chaidzo nekanhu akandidzipa fodya ino kana kutoendeswa izvo zviya kunzi mudhumeni ari kuya kunotakura yese iye ndinoketwa kuhana ari kutoramba isusu redu rokuyananisa vanhu ndorateta muno tine vamwe vatapayambiro masvondo akapera iro vanonetsa kunge iwewe tikamuti iwe hauna mazuva matatu kuvhari kutaura kuno kwakurova saka wakohwa ne 2 months avasara mu 6 months muno kuziva stereki akaenda ndaranza akujeri ndine ndikati hausitauriziva jeri ama tsoko-tsoko ada kutsvaga isusu isu tinoitiwo kana muno ndomatobatanidza totidzidza itsika tokudza ende movhura toketana ishamwari yenyu kasi mukaona ushamwari hwaramba vhurai dhoketi kunge rangatochengetedza endesa fodya nekuti yakatorwa vanhu vauda kudzora mari yavo ucharuza ndiwe kuziva kuhudofu kwakanaka nokuti kunopa kuti uruze ini ndokufarira nokuti unoruza gore rese rawashanda rero unoita sei unoruza saka kuziva kwako kwakanaka uchabengenuka usina chinhu iwe nyaya inopera shamwari musasa unoziva unomiririra chii unomiririra ibandiko rinomagweta anomiririra madzimai panyaya yafanike dzatiri kutaura munomu because adzimai vako vakaenda zvataurwa panapa unoenda kujeri makati mafodya muri kuramba kuketa fodya wakutora fodya kuti ngaende inoketwa kuHarare dai wafunga zvakanaka kuti uite upenyu hwakanaka ndiri kupanzwa changamire kungoti pakutaura kwavo vari kunditi nyeberei mudzimai wavo hongu kuporisi shuwa takaenda nezuro ndasvika papa ndakavati inini madzimai tarire muone handisi kugara pamba tingoti kamangwana sande patiri kuenda kwamambo takadzoka mande tiri tese totanga kuita basa ndokubva ndamisa vanhu vaisenza fodya zvoshuwa vanhu vamira ndichivataiwa mangwana ini ndiripo mudzimai ariko tonyatsoita basa redu zvisina kukakatana zvadaro nezuro dai ndasina kusimba ingadai akatondiponda akatondirova nomupini ruviri rwese ndakavhara ndakazokuvara panapa asi kudzorera ndinenge ndadzorera mwana womukoma wavo ndiye akatozovata naiwe shamwari pari kubva dambudziko rako hauna kupaona dambudziko rako iwe ndiwakatsvaga dambudziko wakanotsvaga mukadzi wauda kuroora zvinova zvakawanikwa nemuprofita ukabvumirana nazvo kuti shuwa hemeni ndaida kuita sei ndobva wasvika panguva yekuti mukadzi uya waida kuroora ubva wamurasisa neuchenjeri hwako ndoka nhasi kuri kubva chii matambudziko ako aya iwe hausi kupaona ipapo ndokuno dambudziko rako nokuti isusu kuti zvitaure tazviona pamweya zvakataurwa nomweya isu hatisiko izvo iwe wakabva wazvitenda pamberi pemuprofita kuti yeshuwa ndaida kuroora muprofita ndobva akuudza kuti ndo pari kubva dambudziko rako vanhu iwe vaiva vakagumbuka pano zvavanga vakatarisira zvinova zvishandwa zvavanga wakashanda iwewe nemudzimai wani wako zvakaita kuti iwe uchizonotsvaga mukadzi uko zvichionekwa nemukadzi wo achionekwa kuti apa ndakuenda pano vanhu vaviri vakaita se vakashanda nhasi ndo zvakupa matambudziko kana tichisenza nemhuri nyika inenge yakatarisa kuno vamwe vanenge vachitoshuwirawo upenyu hwakanaka hwamunenge muchiita se muchiita nhasi vanhu vaya mukaenda kunovadena ndo vadzoka nhasi vagumbuka kuti takatarisira kuti mwana wedu akuenda nhasi iwo wakuramba mwana wavo matambudziko apere but dambudziko rako ndo pariri. Inyoka tinosotunhu yavo yaratachisa kuti mukadzi uyu aende chete pambe pasununguke zvaanga achiita murume. Toda kusudurudza kuti mukadzi asudurura ende. Pamusoro. Okay, pakarohwa tsananguro ndanga ndisipo. Ndanzwa tsananguro dzinenge dziri kubuda dziri kuboth side. Side rekutanga ndoramabata imimi. Muri kutsanangura kuti ava vakambofunga kuroora. Then dambudziko rechipiri nderekuti amai ava vakachekwa nyora dzinova dzichivatevera paminyama yese iri kutevera. But pari kubatwa nyaya ndiri kuona sekuti iri kuenda kuone side, but ipo pane imwe big challenge iri kuno mudzimai wedu iri kukonzeresa ma40 api iyayo. Okay, sekuti zviri kunzi vari kunzi vane munyama iri kuvateerera iri kukonzereswa nekuda kwenyora dzavakadini dzavakatemwa. Patsanangurwa kunzi pane munhu futi ari kusvika ari kuvashandisa andidika. Hamusi kuzvitarirawo here kuti maybe ndo zviri kukonzeresa maproblems iwayo kuti ange achisanganikwa nawo mukati memba. Tendere mukoma mukutaura zvinhu zvakanaka sei. Pana kutaurwa kuti nomumwe mutauri kuno kuti nyaya idzi ndidzokumusha kwamai. Imimi nyaya yekufunga kwenyu inofanira kugadziriswa nani. Yataurwa kuti amai vakachekwa nyora. Who is responsible for that case? Okay. Mafungiro angu inofanira kugadziriswa right. Maziro angu inofanira kugadziriswa kumusha kwavo. But no, handisi kukupai mhosva. Ava amai nyora dzakataurwa dzachizvidza hadzina kumirira nenyaya yakamutsirira mukuru wavo inyora. Inyoka dzakati anowana mubhegi handiti nyoka nenyora zvafanana nebaba. Kuti ava kana munyama wavo munyama wavo kuti murume ari kuvashungurudzawo papa ipapo chivatero ndezvokwavo izvi asi hazvina kunangana nenyaya yavakaita se. Kuzo watitenda one side tataenda panapa ndiripi iwe tibudire side tataenda kuti side ramaenda machief ndoriri. Because ndanzwa statement. To the side rataenda side iyi. Oita mutapa kuenda vanhu vese vanoti. Rekuti zviri kukonzeresa problem zviri kubva pakutsvaga kwaukaita mumwe mukadzi. Saka saka izvo zvataurwa nani. Regai timubatsire. Nyatsoteerera. Isusu hatina kuenda kumaprofita. Asi kuti kune vanhu vakaenda iye mudzimai uyu nemurume wake netimu yatakavapa. Ndo vakaenda kumaprofita. Saka isu taa takateerera vanhu ivava vachipa zvavakawana kumaprofita. Handiti isusu ndobva tachiona kuti chingakonzere kuva dambudziko panyaya iyi chii. Ndobva taona kuti amai vakabviswa vakanzi amai mbobvai nemuprofita. Profita akati ah inini ndaona baba makambenge muchida kuroora asi hamuna kuzoita sei? Kwamaida kuroora kuye vanhu vaiva vakagumbuka nokuti pane zvavanga vakatarisira kuti takuroorerwa nomunhu akarongeka ano zvinhu zvani ndobva mazovarasa vanhu vaiva. Ndoko kumwe kuri kubva chi pane mudzimai ari kuuya pamba penyu nezvaari kuuya nazvo achida kunyonganisa musha wani musha wenyu. Chatisina kuzowana chete ndechekuti mudzimai uyu ndokuye kuye here kwakabviwa kwanga kuda kuroorwa nevava izvo zvatina kuzviwana. Handi munyatsotibata zvakanaka. Ndopatiri kuti ava vanofanira kuziva chakuparadza musha wani. Zvokuti ava vachaenda kuna vatezvara kuti mukadzi wangu akatemwa nyora ivo ndo vanongosumuka nemudzimai wavo kuti baba mukufamba kwandiri kuita ndozvandiri kuita sei ndandiri ndiri kunzi adzimai vakatemwa nyora. Ndofunga vari mwana mudiki. Poendwa paviri kana patatu. Because maprofita kazhinji tinotarisira paviri patatu. Vachitaura nyaya imwe chete tobva taziva kuti aiwa ichi ndochounzi chokwadi. Saka isusu hatina side. Side redu tariwana pamuprofita aitaura isi tisipo. Ndibvunzo langu. One side ramataura munzwa wangu. Ko zvinei nekuketa fodya? Zvinei nekuketa fodya kuti muendese zvishandwa zvamaita Nemudzimai wenyu zvine dambudziko ripi kuti nyora dzine dambudziko ripi kuti munhu ari kuita fodya kuti muende unotengesa iwe mudzimai nemurume mese muwane mari yenyu, pane dambudziko reiya ramungade kuti isaidi matora 1 cent usaka tiende mugara zvakanaka. Makauya kuzogara apa takutoona kudhara kuti pane mukaha, ndo zvinopa kuti dzimba dzitsemuke. Zvamakuita zvandiri kutoona ipapa, ndikutoona rumwe rutivi vanga tisingatarisiri kune hama dzemurume vanguti a takunogadzira musha wedu, munoita zvinhu zvinogadzirwa. Zvino imi makabuda muno mune muchigadzira wrong signal kune vanhu kuti amaiguru vedu ava nyange vakaita havo zviri pavari ndozvikupa kuti mukomodarira izvo. Ko kana ndasarudza vanhu vamwe vazogadzira fodya, nyora ndozapa here kuti mukoma vaite pfungwa dzokuparadza fodya kuisanganisa kuti zvozoitwa musemandi? Ari kutadza kufunga mukoma here vakushandiswa nenyora, kana kuti mukoma havana dzakati e nokuti kakanda batsirwa basa nedzimai yangu ndofunga kufara nomoita kuti nyora dziriko kumusana but basa riri kuita sei? Saka nyora dzakanaka nokuti dziri kufungisa mukadzi kuti tinofanwa kuenda kumaketi kunotengesa. Uyu akagara ko haasi kufunga kuti kumaketi kuenda, but akashanda chindibatsirawo iwewe se uriwo asese akagara kunoko. Nyora dzakaipa here? Ai, ndikubvunza kuti kana pakuitwa fodya mukoma varipo wauya wodzisanganisa fodya kuti ngatichitei manje, nyora yakaipa ipapo? Ndinoda kuti ndipinze, haina kuipa. Gadzisai musha varume, kwete kutsvaga kasakatirwa kana pana amai guru kuti mukoma varambe amai guru, nokuti muchatorwa umwe achakurovai kupfuura zvamuri kuitwa naamai guru. Kana vachikurovai maoko anosiyana, pane mumwe munhu anoramba mukadzi wokutanga achifamba wodzokera futi mimba yechipiri kuti afambi wese anozviziva. Imba inongoda kugadzirwa chete, pasaita mumwe munhu anoudyire kupfuura mumwe, zvinhu zvogadzirika zvakanaka. Muri pamuninga, muri kuda pamini ava munovada here? Ndoada. Eh? Ndoada. Alright, regai tipedze nyaya. Kana amai guru muchivada, enda munogara pasi, muende kuna atezvara venyu, fodya ichiketwa, muchienda kumaketi kuti mufambire mudzimai wenyu ane nyora apo mozoti ndedzinya, ndozvamuri kuda. Nokuti munhu wese paanokura, vamwe vanokura mukunamata, vamwe vanobhilivha muchivanhu, handizvozve? Kasi mukufamba ivo muchikura, munhu akanga ane nyora ende akaonekwa nemukoma wako, handizvozvo? Saka chienda mugadzirisa pane nyora, mufamba mugadzirisa nyaya iyi musemhuri. Apa zvenyoka ndo zvauya kudare muno, zvenyora hazisi zvakauya, nokuti kana vazvidzwa tezvara pamaifamba vakutonzwa kuti semunhu mukuru akutoziva kuti nyaya iyi inoda kugadziriswa semunhu mukuru, nokuti chivanhu chedu ndo chada kuramba tinacho mumatare medu, nokuti tine zvatinorarama nazvo towana tsika netsika. Ndosaka makaona maIndia netsika yavo anoita nayo, makaona dzimwe nyika. Ichi ndo chivanhu, ndosaka tine dare rinei. Ava havana nzeve idzi, hadziri nedzi zvinonzwa kazi vanondoita zvinoita sei zvinodiwa. Endai munotaura kuna tezvara kuti "Ah, nyaya yenyora makainzwa, asi iyi nyaya yenyoka itapedza mukoma wenyu kana aifunga kuti nyoka iyi haisi nyoka iyi, hapana chinhu. Endai mugarisisa munhu iye mukoma wenyu anomboni kasanganisa futi kakutenga tractor kana munhingi mabhazi, mutsiurei kana muchiona zviri kuitika pa, nokuti tatoona kuti muchatora side rakaipa. Tsiurai mukoma, nokuti tsika yandiri kuona muno yamukoma yakaipa. Orit, mudumbu maataura kuti zvakanzi zvemudumbu pakaya pana pakati nyoka ida kuuraya nditadze kudya chi, handiti ndizvo zvongoripo ka wakagara kumudumbu unoenda kuchipatara ka inototonamo izvozvo maonondagara kumhanya kuno kumhanya nemudumbu, asi amai handizvo pamwe ndowandisira here ndozvamuda kunditaure? Nokuti munhu wese akona kufungidzira, rarama nokuziva kuti vanhu vanorwara, denda ririko. Izvozvo ndo zvinopa kuti tirarame. Zvino makararama muri makakurira kubaba mamune n'anga nekuroyana mumhuri menyu hamuna nditi dzidzai kuti mudzimai wenyu makaramba muchimushamisa soka, muchiva mudare muchimushamisa, mune vana kaipa vanodzidzei kubva kwamuri? Mukubara vana mudzidzisa ruvengo futi zvese, mukwasha chadzidzei kwamuri? Itai tsika yakanaka mukuru. Ndaona kuona murume akadai zvaari kufunga funga, batanidza mhuri kwete kuparadza. Aiwa, chinhu chataona atembo avanga vachiti kutarisa one side, saka isu takuona futi imwe side ino cheni iyi haisikaiti. Vane answer dzavo vanhu ivava. But ini ndaida kungovabvunza varume. Ndada kungobvunza iyeyu munhu ari padhuze. Ava mukoma vakasvika pamusha pavo ndokubva vaona basa richiita sei, richiitwa. Chavaigona kuita kumisa basa here kana kuti kusvika kunyonganisa nyonganisa zvinhu zvaitwa? Zvavaifanira kuita pa sababa vaifanira kuita sei? Vawana basa riri kuitwa, handiti ka? Vaifanira kuita sei sababa? Okay, nofunga manzwa statement yavo kudhara. Pindurai mubvunzo kuti vaifanira kuita ichi sababa. Okay, sorry, handigona kupindura ipapo ka nemhaka yekuti manzwa kare statement yatsanangurwa kuti takatataura kuti musi wemande vanga vakataura kare kuti musi wemande kana tichinge tabva kudare ndo patinozogara pasi. Saka kana vanhu varonga chinhu munofanira kuita zvinhu zvamadini, zvamaronga. Amai ndobva vatyora chibvumirano chababa. Yes. Baba vanongosvika voti stop. Yes. Havazosvika kunotora basa rere vachinyonganisa nyonganisa. Zvikamuda wasakurwa vanongomisa chete Ndizvo. kuti zvamamaita izvi hazvisirizvo, mirai zvamuri kuita sei. Zvamuri kuita. Havazotora sora vachitimbikira munhu pasakuru. Yes. Ndizvo here? Ndizvozvo. Sokuti ava vano right yekuti vanosvikotimbikira sora rasakuru. Saka tiri kuona kuti ava vakakanganisa. Pane humwe ubaba hwatiri kushandisa simba pamusha apa zvisirizvo. Kana tichida ubaba hatibvunzanei, tese tiri varume. Unoshedza bamudiki, unoshedza asekuru, unoshedza ana atete. Ini handisi kunyatsonzwisisa pano mukadzi uyu. Pano taakuita kunge ana baba vangani? Ndikamuudza chinhu hateereri. Dai nhasi so ana tete kana kuti ana ani vachitokuhwitinisira, vachikusapota pane zvaunenge uchitaura kuti aiwa murume shuwa apa, murume apa nezvii zvaari right. Zvino zvizhinji zvacho zviri kungowanika baba ava vari rumwe. Hatigareko kumba kwavo, but tinonzwa nekutaura. No Christmas yavanoita vari pamba pavo. Dai kutaura kwavari kuita nhasi pamberi pedare ari ndiwo mararamiro ari kuita mhuri, unofunga dai pane dambudziko here? No, nomanyarariro avakaita, nomagariro avakaita, dai pane dambudziko, dai pasina. Asi kuti iyi ndururani kana iri pamba paine, ndofunga inoridza ngoma. Redhiyo inoridzwa nomukoma wenyu uyu. Kuridza redhiyo. Vese varege kuzvinzwa pamuri kusapota. Kuti vamwe mese dzamakatenga dzishande, yangu ndo inoshanda. Makamutsura here? Makamutsura here? Makamutsura pairidza redhiyo kuti vasanzwana nemukadzi. Makambosunga here makamutsura? Hamusati. Hamusati. Mune nguva yamukagadzira muchinomutsura? Taurai, ndozoita dare, munoona dare manje ndozokupusisa kana wazogona kutaura. Basi regai ndikubatsirei, ndikatichipedza nyaya yenyu. Uchi kuda kutaura? Taura hako. Pamusoro. Pakutaura kwedu patsananguro apa. Patahwadzene but ini ndakange ndiripo. Aida kuziva kuti pakanzi amai Gurongo vakatora mushonga kuti vagisa murume achida kuita ubaba, mushonga uyu vakautora muvhezhi kuti uzive kuti zvakafamba sei. Pakanzi paye vakatora mushonga vachida kugisa murume wakuita ubaba. Tine vanhu vatinawo tingati murume nawa. Chandinoziva ndechekuti imi kwese kwataenda kubva pakutanga mune dambudziko renyu rataingosvika kubva pakutanga kana kusvika pakupedzisira ramaingonango risine nechi nezvavo. Asi tine vanhu vatantinavo vaiva vopamachina vaiva tinokumbirawo munogona kana musina kunzwa hamuna kunzwa, asi kana makanzwa unotiita ngetiri pamwe chete vaiva munogona kutibatsira umwe wenyu pakati pezviri kutaurwa nababa kuti tikavapindura tiri ndisu toita unenge pamwe. Asi muri kuona manje munhu areza mupini wacho wakaisa rasipandi ndobva akweshera kuti utsedzere munhu ari kuya achiparadza ndozvokuita kwemwana. Amai, taurai zvamukanzwa. Ai, makanga muripo? Ndandiri pasi kutsanangura kwaita mapurisa zvaatsanangura ndozvandakanzwa. Ndozvamukanzwa? Ndozvamukanzwa. Baba vari kudiya. Aumana, endai munovaka musha. Musatsvage tusakatirwa. Zvino isu zvatakuita pamusoro iyi, regai tiite nyaya ipere. Mukoma makari mafodya kuba munayo yakawanda pakati penyaya nefodya yakawanda ndiani? Mimi namukoma. Ndimukoma. Kwemimi makari mafodya? Kwaimi mari mafodya zvino iye hamumboidya i nokuti isusu ka takuti iyo injo yaita kunonyorera imimi muri kuti mambo haana simba. Isu toita kuzoona kuti vaya vanomirira vakadzi havana mhosva vaya vaya. Varume vakadzungaira vazhinji vacho. Vamwe vacho ndivo zvatiri kutoona muno mudare izvi. Munhu akangwara haarwisi mukadzi zvaari kuita izvi. Kuti iwowo futi wakurwisawo futi amaiguru uyo akurwisa uyo haaendewo nokuti madhomenika isusu tinomiririra budiriro development yemadzimambo ndo chinhu chokutanga ichocho. Tobva tazosvika kupedzisira tiri custodian yevanhu netsika. Dzatakuita ndo tsika ka. Kuchengetedza iwe netsika dzedu. Isu tinokuti akungonyora tsamba yedu kuti aiwa fodya ngaiende govewo zviri pamutemo. Hapana anopikisa bepa rangu randarinyora. Kuti taona nemhaka yei mambo pane kakudzvanyirwa vari kuti vakadzi especially mukadzi wanhu wangana unonzi ari muda kuroona simba nokuti ndinaro. Pari pandiri kuda kuti iwe shamwari unoda mukadzi uyu here iwe? Kana usabude mutaura mudare direct mupeshere mupedze nyaya iyoyo. Akundika. Saka mazvinzwa ka? Akundika. Hatitambudza kuti bhande rese rasikuda mukadzi. Asi zvakanaka. Wese wakati tienda kwekuya. Hadzishande tricks dziye. Tagara tinongotonga nyaya idzo mumatare ka. Tinozviziva zviri kuitika apa. Hazvina kuzokutanga apa hapana nyoka. Wazvinzwa kuti mukoma achada mukadzi. Kasi haamboidyi ba mari yacho oga. Anototora share yake. Nezvaakashanda neproperty neredhiyo yairirisa iyeye inoiswa palist futi. Dhuze mukoma angu anotosara asina redhiyo inorira futi. Nokuti ndozviripo. Tezvara chisumukai apa takudhira nenyaya yekurambana. Toita kudhira nayo sumukai henyu matopedza. Isakurayira ava ka vaende kumusha. Endai munoita namba mini muri pase dzenyu idzi hamumboni kudzipasa idzi. Iyo murume. Noise, noise. Mukadzi wako. Iwe wakundikana mukadzi wako. Kasi chatinokuudza ndechekuti mukadzi ucho wakumurambira ka haasi muroyi nekuti nyoka haisi yake. Ndeyako waida kuramba mukadzi nedzimwe nzira. Pari zvino ka imba yenyu ichiri yakabatana kusvika iwe wakwira dare rekuramba mukadzi. Endai munoketa fodya kuti mene wenyu ndiye aname. Ani? Munhu wacho kunyorerai tsamba. Fodya iri kuenda zviri pamutemo kunotengeswa. Mukadzi aone share yake. Iwe odya yako kana muri pakati pekurambana munongokwira dare moya kupi? Kuno. Munoketa pasina kunyorerana tsamba. Nokuti simba ndinaro sanyepe zvokuti kuti chi? Vada tsamba vanoda kuchudza nemari. Voti ndiane nhamba yekutengesa fodya murume. Aiwa, ngatiite meeting one. Dare rimwe chete. Tsamba ndo yandiri kutozonyora. Mese munotakura tsamba uyu yake uyu yake. Inongopa simba kuti fodya ngaiketwe zviri pamutemo vakatarisana. Sezvo imba yakuputsika yakuzengezeka kai. Hapana mumwe munhu. Zvanga zvasadzwa namai zvakanga zvakatongwara maimwe namese ozoramba odya mari. Apo makutonotsemurana. Ichienda munongotiudza kuti kakudaro kwedu tikaita mari yakati. Tiri kutoinyora panogurwa maproperty ndokunge mazorambana. Pari zvino endai semukadzi nemurume kasi endai munoketa fodya. Tokupai tsamba dzamunoenda nadzo kumudomeni. Totoisa chidhindo. Zvako zvokunyemba kana uri kumba kwako kuti anzi chakoga mukonde wesadza. Izvi zvemudare izvi ndezvemambo. Chiendai kumba. Inini hangu ka sekutaura kwamuri kuita kuti endai munoketa fodya. Tichisvika kupa mumwe ari kupokana nezvese zviri kutaura. Pamusoro pezvaari kufamba tichibva kunoku kudare kana patikaenda kutsanangura ndofunga amupurisa wandakavafonera kuti murume wangu akafonera vana menyu abatwa hanzi muroyi anodya murume andifumura. Kunonzi kufumuka zvokuti kana wega achitaura kuti kafumuka muvhireji kwezvino zvikaonda kunge kabwa kanoyamwisa achinditukirira. Saka inini amai ngatikubatsirei. Hatigoni kuuya kuzoketa fodya yenyu. Chamunogona kuti mushandidzane. Itai fodya yedu munotengesa. Moramba nazvo pamutemo. Handizvozvo? Ndozoti pfungwa dzenyu dzokuti mambo tibatsirei. Aiwa, isusu tiri kubatsirei kana achinzwa zvatataura nokuti ndiye ari kuenda kunoruza. Zvatiri kutaura last week takandira mumwe munhu ndinenge takamupa advice kuti iwe uri kuenda unonyura akati haa mambo vanopenga akati haa inini kana zviri kwachitoenda ndikati haa alright. Akabva asanganawo nayeyo akamuti iwe yamuri kuita yeabuse kai yakawanda chete ikuita kunge muri kukakadzana nenyaya yekurima kasi ine kakurwadzisa mumwe munhu ka kunzi iwe kana ukanyarwadziwa chete uchasumuka. Zvino nguva yauri kuti haisi yokusumuka nekuti ndozvaunga wakagarira gore rese izvozvo. Endai munoketa fodya, simba tiri kukupai pabepa redu, ndomene tiri kutomufonera, motipa foni yake tobva tamufonera. Zviri kuitwa zvakanaka, kudzoka moita zvakanaka, ndiwo wazviita, ndiwo wazvikara. Azvinhano zvinoitika pasisi togona kushandisawo simba, ndosaka tikapuwa mapurisa tichishandidzana futi nemapurisa. Mazviita, sumuka izvi. Kana vachishandiswa mumazvi pano pachakuda. Next darasa.